Ndoda kutaura pamusoro pechinhu chinonzi opportunity kana kuti mukana. Wandinoda kuti Mwari vakuwanire nyasha mudikani mangwanani ano, Mwari vakuwanire nyasha mwedzi uno, Mwari vakuwanire nyasha mukati megore rino, so that you won't miss your opportunity. Mwari vakupe meso emweya, Mwari vakupe nzeve dzemweya, Mwari vakupe muono uri unique, uri different, wekuti you don't miss your time. Saka muchiona kuti Bible rinoti time and chance are given to all. Nguva nemukana zvinopiwa kumunhu wese, but kuti munhu achiziva kuti ndo nguva yangu, ndo mukana wangu, sometimes it's very hard, or most of the times it is so hard for you to know that this is my time and this is my season. Munhu wese unochemera mukana muupenyu. Bible rinoti time and chance, Ecclesiastes 9:11. Time and chance are given to all. Yet kana mukana nenguva zvipiwa kumunhu wese, sei zvida kuti munhu unosvika panguva yekuti anoita sekunge haana kuwana mukana muupenyu, muzvinhu zveupenyu. Inhau yekuti when time and chance, nguva nemukana zvikauya kwauri, it takes deeper revelation or understanding to know that this is my time, this is the opportunity, and this is the time. So I want to read the word of God. Ecclesiastes 9 verse 11. I've seen under the sun, the race is not to the swift, no battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant. But time and chance happen to them all. Time and chance happen to them all. Time and chance happen to them all. So pane nguva yekuti your time has come, and this is your chance. But wakaipa unogona kuisa a camouflage panguva yako, pa opportunity yako, pa time yako. Oisa a camouflage yekuti you run away, you quit, you be disappointed, or else you will not know at all that this is my time, this is the opportunity. Why? Nekuda kwa kuti dzimwe nguva when a time comes, inogona kuya yakaputirwa ne challenge. Sometimes when a time comes, inogona kuya yakaputirwa ne dambudziko. Sometimes when your chance comes, inouya sekunge haisiriyo nguva yacho. So John chapter 4 now. John chapter 4. Maybe I'll just minister from it, but John chapter 4, Jesus ari patsime nemukadzi weSamaria. Muchaona kuti mukadzi weSamaria unotaura achiti takamirira Messiah akauya achatudza chokwadi. John chapter 4 unoona kuti mukadzi weSamaria anosvika paanonyima Jesu mvura, but iye achiti takamirira Messiah. Kuda kuti nguva nemukana zvakakwana paari kuti achisangana newaakamirira, but anoramba aine kumirira mari nekuda kwekuti haana kunge aziva, haana meso emweya, naturally aiona. That's why akati maSamaria nemaJudha hadyidzane, which means law iyo yanga iriko ndo akakura zviriko kuti maSamaria nemaJudha hadyidzane. So Jesus shows up now. Iye ndokubva aona the natural part of Jesus yekuti he was a Jew. Spiritually he was not a Jew. Munhu hatori rudzi kubva kuna mai vake, munhu unotora rudzi kubva kuna baba vake. So Jesu mwana wa Mwari, right, let me put it this way, is a product of the Holy Spirit. Mary anonzi, you have been favored, the Holy Spirit will overshadow you and you'll be pregnant. Uye uchabereka mwana. So Jesu rudziro wake is spiritual lineage. Saka uchiona kuti Joseph was not allowed to touch Mary. Why? Because Mary was already pregnant. Together kuti kudi panapa. Time and chance happen to all, but asi munhu wese anogona kuziva this is my time and this is the chance. So chona nepane imwe nguva, when your time comes, nekuda kwepain, you can quit or resign. Panzvimbo yawafanirwa kuwana success, dai wakaita endure kachinguva kadiki. Pane nguva yekuti nzvimbo yauri iri kurwadza, iri kurema, you've been praying for God to open doors or better ways for you, for things to happen in your life. So nguva yacho kana yakukwana, nguva yacho yakwana, look at Exodus. Exodus zvinongoreva kuti kubuda. Exodus kubuda kwevanhu. But Exodus 1 vanhu havabude. Exodus 1 and 2, 3 and 4 pane ma-problems, pane ma-challenges. Even Pharaoh unotanga kuomesera vanhu pamashandiro nezvimwe zvese. But time yekubuda yakaputirwa nezvinotaridza kuti hapachabudiki, and my laws achinja pamashandiro evana Israel. Pharaoh akutonetsa more or worse during the days. Vakatoita a plan.
vakatoti let's devise a plan so that these people tivaomesere varegere kufunga zvakawanda, especially coming out. Yet iyo yanga iri nguva, iyo yanga iri nguva yekuti vabude, nokuti yanga ya time exodus. But their exodus yanga ine a camouflage yekuti Pharaoh anga akuomesa pamashandiro avo. So time and chance are given to all, but asi munhu wese anogona kuona kuti this is my time and this is the chance. This is the time and this is the chance. Sometimes it's hard for you to see or to know. The devil knows kuti nguva yake yemunhu yakwana, chance yake yauya, but pete maoko nekungokurega kuti it's your time, it's your chance. Unogona kutowana a greatest challenge by time yekuti a blessing is on your way. Unogona kuwana a biggest challenge muchi time frame chekuti that's your time and that's your season. So the devil wants you to quit. The devil wants to break your heart. People of God, hear me very well. But time ya uri kubreakwa moyo wako naturally, wagona erekita perceive spiritually to see what God is about to do in your life. So the devil will attack you through your mind and what you see. But pakuda kuti uite engage in prayer so that you will see things from the spiritual perspective. So there are people wekuti zvinhu zvakaitika kwavari vari supposed to break down or to quit. They kept on. Nekuda kwekuti vaiona something spiritually, vaiona in the spiritual realm to an extent yekuti unonzwa munhu achitoti but pachini chakumanaka, you are celebrating me today, I nearly quit. Pachini chakomana izvi ndachibva hangu nhasi but padiki ndatosiyana nazvo. Why? Nekuda kwekuti wataipa strike, anostrika powerfully, mightily, when he knows that this is the last kick. If I miss this guy, akupinda opportunity yake. Saka ipapo pa last kick, pa last blow, when the Spirit of God Mwari vakataura newe zvakanaka, unoita a turnaround, unosimba mutime yekuti vanhu vanofunza kuti waifanirwa kuwira pasi nekubreaka. I've faced issues, hama dzangu, my heart-breaking issues. I've faced challenges zekuti naturally usati waita prayer waingenja kuti Mwari apa ndoita sei, totally you quit, kuregedza, kusiyana nazvo, because uchizoona in the natural dimension there is no need to move on again. The devil anokanda joka kana akuziva kuti ndikamukandira this joka akaramba akamira akangoresista aenda. So he knows that this kind of joke anonyatso prepare to an extent yekuti unozozviona wabuda kana kuti unozozviona washingirira kuti this was my time, ndo yanga iri opportunity yangu. But the devil by time and chance does not resign or quit. This is your time and this is your chance. I don't know whom I'm talking to, but hear me very well. May God give you the grace. Bible rangu not those who wait upon the Lord. Those who wait upon the Lord, those who wait upon the Lord, vanomirira Jehovah vachapiwa simba ija. Kureva kuti there are times yekuti you become weak. There are times yekuti you don't see anything good coming your way. But I've come to minister to you this morning. By time you are one has a big blow, a big blow. Why don't you switch into prayer and see what God is about to do in your life? Why? Because the devil knows kutikana ya time exodus Pharaoh onofanirwa kuchinja mashandire evanhu. Remember, these people were slaves, but vanga vane ma better working conditions. But when time exodus payakasvika, the conditions shifted. Why? Because kana vapa period pa time exodus, the devil knows that this is the time, this is the opportunity for these people to come out. Makatabo shataka. Mante baladia sakoba jaliga bayandi. Me katayando. Uchanzwa make so that the Pharaoh unoronga apply. Kuti because these people vanozofunga kubuda kana kufunga kujoina ma enemies it's about time we want to fight us.
ngatishifte mashandiro awo. Musavape any more resources, but oda namba yezvidhina kuti irambe yakakwana zvirambe zvichiwedzerwa. Mu Exodus mune pain. Why? Because ndo pane time and chance for people to come out. Handiziwo ndatumirwa naMwari mangwanani ano, but I've come to pray with you this morning. May you give it a time. May you pray again. May you pray for God to open your eyes to see things from the spiritual realm. Kuti Mwari ndobva ere pachinichi ndoramba ndakamira. Baba ndosiyana ere nechinichi bandoramba ndiripo. Lord, help me to see in the spirit. Why? Because the devil knows kuti akastrike like now and I quit, I will miss what God is about to do. Makatabo shaliba sayande reboshiata baliga dayaso kobajaye maliga dayaso koboshiataka. I don't know whom I'm talking to. I don't know whom I'm talking to. But get this message very well. Bible rangu noti time and chance are given to all. But asimun wese anugona kuziva this is my time, this is my chance. Why? Because pese pane time. Look, let's go to Ruth chapter 4. Ruth paanororwa zvakare ku Bethlehem. Uchaona kuti kurorwa kwa Ruth kune chekuita nekumborambwa nekuti pane murume is the first kinsman redeemer ahead of Boaz. Akati I will not take her. Why? Because I will endanger my estate. Saka Ruth area yaanorambwa ndo area yaari kurorwa. Time yaanorambwa ndo same time yaari kusangana na Boaz. So the devil sometimes unaunza a heartbreak, unokupanya. The devil sometimes attacks you to a level you quit, you go down, you go low. Wakaipa unotoziva kuti ukaita push on in prayer like this time, good things are coming to happen. So anotsondra moyo wako and your prayer life goes down. Time and chance are given to all. But this is my time and this is the chance. Why? But the devil can go to mami Exodus. Mashandiro enyu Faro uno machinja. Kana ma Exodus Faro uno tooma moyo. Kana ma Exodus kureva kuti pa time ye pain. Ngwarira kuti ndo pane opportunity ye gain. Makata bo shata balado rebo shiataka. Rada baba jada balando robo sukeri amande lebo shiakata. Menta baradia sako bajaliga basande kaliga da konde rebojia da kulabahe. Father, I pray babani dona mata mopenyo anavengi kana nguva nemikana zvashika pavari. Let them not quit, let them stand. Bible rangu not, and Jesus endured the cross. Endured the cross. You won't enjoy, it's very painful. But may God give you the endurance for the glory that is ahead. May God give you the endurance for the blessing that is ahead. May God give you the power for the glory and the blessing that is ahead of you. Mutaimi ekuti, you have lost everything. I've come to pray with you this morning. May God open your eyes. There is a shift. There is a blessing coming your way, but the blessing yakaputirwa ne challenge to an extent you are about to quit, you are about to resign. But I've come to tell you, and I've realized in the spiritual realms, that the devil normally attacks the last joker when he knows you are about to shift to a new dimension. Look at Exodus. Look at Ruth. Paanons, I cannot take her. Boaz was ready to take her. Look at blind Bartimaeus. Paanons never nyarara. Nyarara. Do deira anotaka shedzira zvakanyanya louder. Jesu unomuporesa. Musu anonzi nyarara. Umusu anoona. When your time and your chance comes, there are people who speak negative so that you quit, you resign, you get fed up. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, let me not miss my time. Let me not miss my opportunity. Let not miss my chance. Makatabo shatabayandi. Riba baba suketa baladianta kobo jaligadaya. When the devil strikes hard,
kneel and get into prayer for God to open your eyes. Mwari ngavakuvhure nzeve ugone kunzwa zvavari kutaura muupenyu hwako in the midst of trouble. Time and chance are given to all. But asi munhu wese unogona kuzva, this is my time, this is the chance. Why? The devil unokanda a joker. Mu Exodus there was a joker thrown. Vanhu vakaomeserwa, vanakomana vakatanga kuurawa. Mu Exodus mune zvinofa. Mu Exodus munotaurwa zvinotondora moyo. Mu Exodus mune zvinokuvadzwa. So you resign, so you quit. Blind Bartimaeus deira anoona ndo deira akamukirwa nevanhu. Vaimbomusapota vachimupa mari mundiro ari blind beggar. But deira akasvinudzwa naJesu ndo deira angaudzwa nevanhu kuti be quiet. Unonyararidzwa musi webreakthrough. Kune masituations anokunyararidza. Kune masituations anokunetesa. I preach to you people of God this morning. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Time and chance are given to all. Nguva nemukana zvinopiwa kumunhu wese. Vana venyu ngavaregere kupotsana nenguva. Ngavaregere kupotsana nemukana. Takupai mbiri ndakuremekedzai Baba. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen. When you are about to come out, there's a strategy of the enemy. So that you quit, so that you resign. Even the people of Israel were now against Moses. My brother were against Moses. Because they were against the four men. So mukadzi weSamaria patsime opportunity yekusangana na Messiah akauya. But akaona Jesus is a Jew. Anakuona spiritually the Messiah. Akangoona Jesus is a Jew. Naturally anga right pamaonero ake. So there are times yekuti the natural inogona kublinda the spiritual to an extent yekuti you miss your opportunity. Because naturally arikuona a Jew standing and asking for water. Spiritually asikuona Messiah and over the living waters. I want you to see something here. Jesu arikuti I've got the living waters ndine mvura menyu ndinogona kukupa. Zvonoti mukadzi paakauya kutsime akaona paine Jesu achida mvura. Spiritually aifanira kuti auya kutsime oona rimwe tsime. But paakauya kutsime akaona munhu ari kukumbira mvura patsime. Haana kuona matsime mairi. Tsime rakacherwa naJacob netsime raMwari riri muna Kristu Jesu. Jesu anoti dai waiziva ari kutaura newe. Iwo waitomukumbira nokuti ane mvura menyu. So which means mukadzi akapiwa opportunity yekuwana mvura mbiri. But she was fighting kuti awane mvura imwe chete. Why? Because naturally aiona Jesus the Jew. Spiritually haana kuona Messiah the Christ. So tikashaiwa meso emweya, tikasaengage in prayer, tikasatsvaka Mwari. Opportunity inogona kutouya, but totoiona se problem. Mukadzi unotonyima Jesu mvura une zvaanotaura negatively, yetu akamirira Messiah and waari kutaura naye is the living waters. Mvura yaari kuchera iri lesa, nokuti Jesu ari kuti ukatenda mandiri ukakumbira ini ndinokupa the living waters, aunzwe nyota zvakare. Mvura yaari kuchera anoramba achinzwa nyota, she always come back. But mvura iri muna Jesu ndeye kuti aunzwe nyota zvakare, which means mvura yaJesu haipedzi nyota, but inogadzirisa chinoita kuti usanzwe nyota. Maybe it's not a deeper in a time to explain. But Jesu pari kuti ndinokupa mvura menyu yekuti aunzwe nyota zvakare, which means ari kuti I have the best yauri kunwa aisvike palevel yandinayo. But nekuda kwekuti uri kuona the natural, hausi kuona the spiritual. That's why you are missing the opportunity. So my prayer with you this morning, Mudikani, let us engage in prayer. Prayer yako ni prayer yangu nasi. God, open my eyes. Holy Spirit, talk to me. Mandebo shataba. Leba diata konderebo zugeria kamanderebo shiakata. Maunga tsa barando robo sukerianda kabajahe. Monta baladia sakuba jalike taya. Maekete boladianda rada satarabosha.
Menta taraboshia takaliga dayasa. Holy Spirit, talk to me. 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 Jehovah God, show me. Show me. Ndiratidze mwa, ndiratidze mchene, ndiratidze baba, taurai pandiri, taurai pandiri, taurai neni mweya mchene, taurai pandiri mweya mchene. Help me, guide me by thy truth and favor. In the mighty name of Jesus, not to miss my opportunity. Ndiregere kuraskirwa nenguva nemukana. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May the Lord open your eyes. Mwari vavhure nzeve dzemweya ugone kunzwa what God is about to do. Why? There are times, I'll give you the other angle. There are times when your time strikes, when your opportunity comes, you are also supposed to live where you are and go somewhere. So panema panoya pressure yakuti uri kubviswa, uri kudzingwa, uri kubviswa pauri, and you are not comfortable uri pa that place for a long time. Sometimes you can see the devil. When your chance and time comes, uchaona kuti Mary akatonzi itora ibva imuno. Luke chapter 2. Augustus akati munhu wese ngaende kumusha kwake andoverengwa. Mary ndokubva asvika Bethlehem ari Judea, and time came for her to give birth. So nguva ya Mary haina kukwana by choice. There was pressure. Luke chapter 2 from King Augustus. Akaisa a decree akati munhu wese kumusha kwake. Mary na Joseph pavakaenda vakasvika kuBethlehem nguva yakakwana yekuti abatsirwe. Dzimwe nguva yako inokwaniswa nepressure. Dzimwe nguva yako inokwaniswa nerejection. Dzimwe nguva yako inokwaniswa nekurambwa. Dzimwe nguva yako inokwaniswa nedambudziko. So in good times and in bad times, your prayer must be like, Lord, open my eyes. Lord, help me. Holy Spirit, talk to me. Decide to make a decision in the natural. I don't want to run away from my time, my opportunity. I don't want to stay in a place in order to deny my move to a place in an opportunity. Bible not Mary time came for her to give birth. Luke chapter 2, which means time ya Maria yakakwaniswa ne pressure nekudzingwa. So apasi pese pa uri kudzingwa pa unofanirwa kuchemerera. And apasi pese pa uri kudzingwa pa unofanirwa kuti it's okay riga ndiende. In both dimensions, you need the guidance of the Holy Spirit. This is my prayer